rako. Taura. Mkwasha zvinonzi zvi. Feel free. Good. Chaitika manje apo panga tichifamba baba. Ndandina tsano iyeni. Saka tasvika pazasi apo kuti taunongo mudhara manje vanditi imakomana imi. Hongo. Panano ndikutsvaga ka. Munetwa nani? Kanzi iwewe. Ngati inonzi Atmos. Kanzi komwa una kanzi iyeni. Kanzi rukuti iyeni chintu noreva iyewe. Koinda. Inda. Kwenda baba. Aiwa, urowane na tezvara maoko. Sorry baba. Tezvara nemkwasha varowane maoko. Parimani ndifile free. Aiwa. Unofana kutoripa ipapo. Patopotseka. Baba. Aiwa, unofana kutoripa. Baba. Ndokunonzi kuumba ukama. Baba. Charisi. Wobvo wananga zita rangu. Aiwa, feel free. Sununguka. Auchiona manje. Wobvo watenga Charisi zita rangu. Auchi inzo.